Saka procedure yakaitwa muno mwandiro yakaitwa muno saka zvanzichi mwaimudzokai apa hapana chamboitika magistrate atinotomboona havana mboona saka muna kutaurwa kuti mudzokari hapana magistrate havana mboona hanzi hakuna magetsi mamwe makota akusika zvawo. I'm not sure kuti because mine is a special one inoallocatwa courtroom yege saka handisizondowo yega isina magetsi here because kumwe kwese magetsi ariko but medu imomo specifically hamuna magetsi, so I don't know. Undaona Beatrice achikuda Beatrice aenda kare ati hanzi anenge arambe ndakamira. I have other things to attend to, saka aenda kare akati kana magistrate azouya munongovaudza kuti ndaenda but tazoenda unokumbira mustereza kuti sevamwe totoda mushonga kuti tikwanise kufokasa, otherwise nongozivawo ini ndikashayika ndotonzi haana kuuya kana ndikanonoka 30 seconds ndoenda ujeri saka yeah. Bandikuda vana vangu. I want my children. I have not seen my children in more than 2 years. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana benzi chaiyo unoriona musiti akabereka mwana wake. Yeah. Ndiri kunyima vana vangu. Handisati ndambobvunza mutemo wakadaro wekuti ndiwe kupi and unorevei. Zvakaoma. Vana vangu mukazoona takuenda international kuti vana UN ngavatibatsire ka unenge watoona kuti munomo macho zviri kunetsa. But any response from UN? We're still waiting. On 30 November Children's Day yakagazetwa UNICEF. Saka toda kuti vaone kuti, because I said kuti this is no longer a private matter, it's a public one, because my husband is using state resources to dictate what should happen. Saka zvinhu zvakudochi for us to go international to nzwo kuti vanoti I think anybody can help, any organization can help. But remember, this is not a Mary Chiwenga situation. It's a situation for all women. But we are just treated as subjects and nothing else. There is no respect from the other species. So yesterday it was someone else, today it's me, tomorrow it will be someone else. So, but I only want people to understand when I say assist, I'm not saying I want my husband back. No. This is about my children. It's about my children. Whatever else will come or can come, it can come after, but my children, they take priority, because kana warikutaura kuti munhu wacho ndiye Minister of Health. Ndakavaka clinic chaiyo akavhara, a clinic that could have helped pacorona nepacovid, but akaivhara asazvinzi ndi Minister of Health. Zvinhu zvacho amene ndofunga takadzidza zvakasiyana, but hazvisi kumeka sense.